Aiwa ngati muona nemanza. Ngati muona nemanza. Eti mose bobisa yetu. Ngati muona nemanza. Aiwa kweta na mai kana baba. Aiwa. Manza urombe nemanza zemana ngati muona ne. Ngati muona nemanza ngati bize. Ngati yone manza yone manza yone manza yone manza. Hadi wewe Sekuru hapo. Nama iwa dambudziko. Aiwa inzira edukasana vatemba pasi pezuva nai. Handizvere. Chakanaka chakanzi achifanira kuenda pamuti. Chikaenda pamuti wati ama mhepo wati yangozi ndizvo kana chachimwe chinhu ndizvo nai. Choto yapatiriswe kana dema kuti ndisasikira kana mane matambudziko. Upenyu hwedu hapana patorarama wakaenda wakadzika chereso nai. Tombokwidza makati. Waswera zuva richipisa iwe. Wadi warwara waita sei? Asi chimwe nechimwe chinechi. Gonana chi? Chiko. Chikomo chiremera kune vari kure vari pedyo vanoita sei? Vachitema miti. Vachitema miti. Asi vari kure vari chikomo chakanaka chakanaka akuti awi mwondo wakaipa dha. Handizvo? Ari papanza achasimbwa yemunhu ko iwewe. Ndopaiparira kuti adzisumwe chatikwatara iye anenge anenge chi? Ukanzi neama yako uya tifambe ukaramba ndooneka chi? Zikanzi handene dzinzi handene mhuri chinofamba aita kana kuya pano ina ndisinokufonera ini anate guru wakawaenda munyika nai aita kana kuya pano kana kuenda kuchitendera kana kuenda kupi enda pamwe chete nevangu isu manje kuno kutoti aramba ndechi ndiye anazo ndiye anekapinga aramba kana usina nai ona dongi chacha itangise dongi rakanaombe dzienda kuti ndambudza imwe story rakanaombe dzienda kuti dongi rikavara kana bari kumberi kupesi tunozviona kupi richika rakanda pane kamukoto kadasonzi mune mvura ndaiwa aizvara asiriso mambo kumadongi dongi aridzoka rivhesi dongi anoziva dzoka revhesi aridzoka bari papa mvura rakadzoka rivhesi ana bombo vaingotora apa anoona saka chinyaa kuti dongi pahwai naika kanomezoa pano aparombeswe ndochinwanira ndikuzive makawanda kudai pano aparombeswe asi panoparadzwa zvakaipa handizvo panoparadzwa zvakaipa nguva kana yakwana sezvizvi yekunzi vemuchene kumasonzi vemusarende chawakabatanira ukosangana nekupona ugare zvakanaka nemhuri kuti ukasumudza foni so chiringa so anoidara nerudo hama yako nai kuti ukasumudza foni unza icho chatanga nai asi kana zvinakasei kana kadzaodaso makadiko bamburu makadiko baba makadiko mukwasha ndizvo nai rufaro mudzimba dzavo vanhu andika kuti wanzi musara pawana ubva watorikita fune twana tacho twese kutipedza akomana usara pawana wakutochisa handizvo zvinowanika zvee zviriko but ikatoti izvo zvinhu zvatiri kugeza mazuva ano ukaona munhu achipinda pagedha kungopinda pavadzokera kana anga abati anobva ropinda kutongopinda moto zvirokera makaipa ina handiko vasanda uye tozofanira sekuru munhu atakatara naye akeva aita sei anenge aona imi hamuna vaisoka izvironda izvi muona iye anenge atora maisoka kuti apa pakaipa achimbotsika pagedha unzati tashu apana munonyora pagedha pakatomira zvake mabhura zako arika right ndikufara senda ndikufara mungati kuti nenhamo nematambudziko but matambudziko edu mamwe ari nani nematambudziko angane mukomana upi kuyanonzi Simba hazvirevo kuti kwawaenda tadza kubatsirwa handizvo nai vangane simba ravo but pane pavanoperera ndizvo nai abereki
mukaona kana mukaenda kuchechi kune mweya musatotanga kuya ndo mazhiri uchakataka une hasha uchipupa uchizvirore pasi uchiita se tumweya tumwe mweya manga aiwa handito manga sori zvinyendatadza imwe mweya inenge sati yasimbiswa uye kuna natate guru kuna vamwe vanenge achiri kushanda bhozi mumwe mudzipo kada kuona mamishawo ndeyekubikira yekuda kutenga anizai kunzaiwa mudzidza manyambana nomudzimi wotanga ndionawo atenga ane kadhatu omberero pamomberero nechikwamba piwa chikwamba saka kuti uponese munhu nechikwamba chawapiwa hazishandi handizvo asi kana zvezvedzina zveropa imi ndimailaika ndimaiaudza kuti ndinai kwasekuru Tasvu handisi ndailaika ini asi kana sapa yorobert Sekuru papa ine malakazi mangani vainzi kwasekuru Tasvu handikoni kuverenga ndingakoti munhu wese over 10,000 mungunza vanhu vangari pa please try wakanzi try havananzi ndindomporesa ini vakanzi ndese vamwe vaitoita zvekutofona vamwe zvekutofona vamwe vainyora vakanzi iyi ndo interview yaTasvu takaona Tasvu mabhodo ake ayaya uyo kayabuda nekwese kuti dzimwanga kumaprofita kweso vakauya sho vanhu vadhiraivha vauya cha gira dzangu kabva ndaura kuti munhu asvika ndandisipo ini vanongoti inini vandasumudzura foni kati aiwa chikomana kumatarako enda kutora mushonga wakati vati umpe adzikame mushonga upiwa sho munhu ofungidzira atogara kusendi chiuya so chingopinda pakedapo chivananza kunyemwera kati aiwa apa ndakunda pandokuna ruzati aiwa apa ndakunda asi munobanza akazosara opiwa mushonga 2-3 days amaenda rume vakapadhuze wopane murora muchasvika andika varidza foni mumashure kunzi aiwa tasvika but sekuru hatina kuvaona andika saka ari sei kanza pane zvakapiwa mushonga ndikundofunga but anenge ari nani handizvo right asatoona kuti zvikuenda ndikupi ndizvonai asi nhasi uno ndoda kuti ndingotendawo mwari nemadzimu asi munozviona ndada kutenda chii chinhu wani mwari nemadzimu chini chii ndodinzvai munhu sendari chinhu wani iwe unoti hanzi n'anga yakaipa ndizvonai asi pasi pauri kutsika pakasikwa nani asi chinocherwa nen'anga n'anga haina nyika yene nyika iri kuchera mushonga yakasikwa namwari mwari ndakatosika chii mishonga iyoyo handizvonai aiwa ndikuenda kun'anga ine ndoenda kuchipatara unopiwa piritsi rakadzara nomvura chii chakadzara piritsi ko modi kuti dhokota akaipa vose kuti ndanoshandisa modi kuti akaipa usang'anga ndeyaipa o kang'aa kaemanje ndokaipa kang'aa ndokaipa hanzi pasta ndowakanaka but ona vamwe vakazvitadzirira but wakasvika kwatate Tasvu ezvino uyu apa ndakamutoda mbogara naye kwe2 months ndibona kuti zviri kufamba sei haika noti pane imwe mhepo yandaimira kuti vabereka vagona kunouya but vanokasvika mukati menzvimbo but tine mumwe muitiro wakawanda watinoita ndizvonai akananotora mukadzi wake uyu ndasandambomuona adosvika unhasi akasvika anenge ane 3 days here but ndandisipo Sunday Monday ameno pamashure pesapa nyama yanga yamboneta yanga yambonozororowo ndizvonai yanga yamboenda kumashambiko dakukudzai ichino zvinoitika munoisatire kuti tombopindawo mabvuyera kumbozvigezesawo ndoti imimba munouya nevanhu yamunoona vayavai vanenge vati vakatomedzawo tunyimwe vakatozvigezawo kuti aiwa Tasvu yamanga mudiki handibati asi munokaona vanenge vakatogeza iyo kunyepere kunenge wageza ai uya nechibutu musoro kunyepere iyo simuro here aiwa nakubata here kana zozikana nemisando uri kunyepera usajairire chikwatani jairira chikwatani chinzai munhu ndakandotora mazi anenge 4 chete hana mazi akawanda nemi ngozi hakwani akawandisa ndikati atogona ngoswera ndarangomhurisa mudzimai waSimba muzukuru wangu kuti esi unofara here muzukuru wakadi upenyu wanani sei mamati weSimba yaenda zasina mira musi paaka kunoko paakadzoka aisvika kumba muchimuona ashuya ega asvika ndimakamutambira kupasi
Handina kutombomutapira, handina kutombobuda pachena ba ndakangota zvekudongorota kuti chokwati ndo munhu wandirikona. Arigani mbona sekona ndiri pachikona pana. Bate bamwe. Wanike ndiri kutoona zveshuwa ndii. Ndakafara. Makafara? Ndakafara. Andika mukati murume wangu anga aenda wakomani. Handisina tarisi. Nacho kwa pakasvika madam wakabva wati kisere ndazowa mukati. Anyareka mzaseke. Okay. Unaona Simba angatoroiwa kubva body yake esa hapana chaifanira chaishanda. Kana nebonde mubaba pasina. Anyway, ndoti mazuva ake esa angada kuhwara. Asi nani. Saka mukadzi wa Simba ndowanga ungosara kutaura maviri matatu kutaura kuti uri kunzwosei nezvaita murume wako uye wakazvigachira semurume wako akadzidzoka ndambudzo raakainayo. Anonetsa unokwanya kuramba asi bachaji yake baire chaji yake ndekatsono embaire zvechibaire ama sito Sawa hii. Aiba ini ndinonzofara nebasa rakabatwa nasekuru. Basa rakabatwa nasekuru ndanga ndisingacha handisina kana tarisiro kuti murume wangu kuti ndichazonyatsa kurenga kuti ndine murume panapa. Ndanga ndisina tarisiro yacho nekuti Simba panguva yazvakatanga. Even kuti achaziva kuti uyu mukadzi wangu kana kuti mwana wangu hapana changa achaziva. Kutoswedera padhuze naye kuti anga kutotyisa. Kutotyisa zvokuti kumutarisa udese waitoita semunhu waunenge uchida kuti uzosera usina kumuona zvaingonetsa ndaingotsvaka kuti ndimire pakuno kuti ndingodongorera kuona kuti aripo hake asi kuti usvike padhuze panga pakutyisa. Simba handigoni kuzvitsanangura handigoni kuzvitsanangura. Simba anga achirwadziwa kunonzi kusvika manga muri kubocha kubocha saka pakazomuona achiuya vanhu venharaunda vachimuona Simba achidzoka vakatiro kudini? Vanhu venharaunda usati watomuona pachona achitori kunoku kune waitongovhunzawo asati atoonekwa waitobvunza kuti Simba uya achiko here zvakazopera zvingodaro kuti ameno zvika munhu akazvigona ane Simba akazvigona ane Simba asi pavakazomuona auya avanhu vakashamisa akarova sutu aiwa anga akachena anga zvekuti nyange dai zvainzi Simba uya akazonopora akabva atopinda muofisi hapana izviramba nokuti machenero acho anga akaita kana nini mukadzi kuti ndakatombofunika chero naye anondikupura ndakamubvunza ikati sutu dzenyu idzi dzichidzekwamwari kana kuti hakuna zvakadai. So Simba anga akachena zvandandisingatombotarisiri kana mwiri wake wakandifadza zvisingaiti ndoda kutenda zvisingaiti nebasa ramakabata pana Simba nokuti kana nini ndanga ndisina tarisiro kuti Simba achapora. Chero pazvakanzi vana mama po vakandiza kuti makoti takumbosumuka nemurume wako timboedza kwasekuru tasvuka tanzwa kuti vanogona kuzvigona kana ngoti nechemwema kuti zvakanaka masina ngoti ameno ndandangota soti ndangogashira zvese ameno chero chikanzi akusisina kana kuti zvanzi ariko asi pandakazonzwa mama ndizotaura nawo first day ratotangosvika panapa ndichiwaisira message mama amuka sei Simba wakabva utonda kuti Simba muchatombomuziva here Simba atouraiti ngati anofunga pamwe waruda wangoti ndisanyanya nezvacho asi nekuzoenda ndichitaura nawo ndotozonza kuti Simba atouraiti nekuzomuonawo kwandakaita aiwa ndakagutsikana nebasa rakabatwa nasekuru aiwa sekuru kumberi nekuti varipo vamwe vaitozviti aizvi tinozvipedza aizvi tinozvigona vachiedza nepo vagononyatsona kuti apa ameno asi kuna sekuru hazvina kumbotora nguva baikawa 1 na 1 nguva inakanzoti Simba akutodya Simba atombomuka Simba ari kutofamba akatoti sekuru avakaita sekewo handoda kutomboona kuti sekuru kupedza dambudziko remurume wangu zveshuwa but sekuru wakazvibata sekuru wakazvigona wakashanda basi. Simba anga asingachatarisirwi kuti uchazotomirawo naye kudai sekuti ndakamira nemurume wangu nemwana zvazvisingatarisiki izvozvo nestage yaanga avo because chero kufamba chaiku anga asingachakwanisi kufamba nedumbu apa dzimwe dzenguva dzacho kuti famba nedumbu racho zvanga zvakutoita sekuti zvakutushuka utarise bhodhi yake yacho iye wacho bhodhi yake ndo yanga ikundibvunisa kuti ameno asi Simba alright now Simba alright ama Simba
Mwiri mushoko. Kanda musugona utano kufara. Ndinotenda sekuru ndofunga nhasi ndakuenda kumba. Oh. Ndinotenda makabatsira makarapa mwana wangu akapora. Ndinozvitenda musaitira ini ndega sekuru. Muitire wese. Ndinozvitenda namukoma Robert. Ndinokutenda. Panga kana nomukoma wasekuru Tasvu ane shoko ngotauro. Pane vamwe sekuru pamusoro. Pane vamwe andaitaura navo vari kuUK vamwe vacho vauya. Vangari kuUK? Pane vamwe vacho vauya. Vamwe vacho vakati vari kuuya kuKotire ndakati vari kuuya. Vamwe vacho ndaitaurira kuBotswana akatouya. VekuUK vaitisi? Waitoti wanda kuuya kuno auya atopana. Wauya kubatsirwawo? Wauya kutobatsirwa ndikati aiwa pana Simba airwara kwakusi kunyepera kana kuti. Gogo Tasvu mune mashoko ere ekutsinhira kwavazukuru venyu? Aiwa munouya kama muresoka mukadzi waSimba. Simba. Muchienda gogo motam garage. Motam garage. Simba ndo gogo Tasvu. Ndo adzimai vomwe yaishanda murume wedu. Aiwa ndafara ndikuwasiwa kuvuka. Andiriga. Aiwa thank you. Ore taura tizi. Tasvu. One. Tasvu. One. Tasvu. Dauti ndazukuru kuna Sekuru Tasvu. Mukona anonzi Simba. Akauya na mai yake wale asingakwanisi. Asingagona kana kuchimbuzi. But amai yake wati batsirewo apinge kuchimbuzi. Buda naye zikase. Mazuva madiki mashoma. Pakazoita chichambidzo chokuti takazoona kuenda. Aisabatwe roho. Akuenda kuchimbuzi nekudzoka. Sekuru Tasvu da kutenda izvo. Sure. Aiwa thank you. Munoda zvinoita ndinonga ndombonzo kaitaura kwazukuru wangu ndikati pane chipo nechipomerwa. Ukashandisa chipomerwa munhu apore. Asi ukashandisa chipo munhu adase apora. Kutaura nemuromo wangu kuti tora muti uyo neuyo usanganise. Kana kuti udarika mumaoko mangu uchienda pamunhu munhu anosangana kuda sei? Apora. Muti adza ndomwe chete ndinogona kuuziva ndakutuma musango kuti ndanochera muti wakati uye nawo ndiupe munhu. Enda kutuma ndinde Simba iroro. Unogona kutiza nowesere woenda wotora mushoko kuti ava ndakuuziva wenda zvakati. Ukapa munhu angona kutowedzera matambudziko. Mazvona zvinoita. Ndoti munoona ndakuudza chimwe chinhu. Munoona vaenda pagirazi vai kuti tanda noona. Usakunzira kuona kwako wega chete. Ndine mishonga yangu yandoshandisawo inini. Paro parangu panyama dzangu. Kuti munhu apinda ngaaone, ngaadai. Dzimu rangu renge rinewe. Ndopinda pamdzimu yako kuti ukwanise kuona. Ndizvo nai. Pamwana kuna kuona kofi ndakafa kare. Nezvakaitike nekukabiwa kare. Nekufa kwati abereka kare. Andika ne ari kuda kutofa kana dambudzo kangu ratoona kupi? Grass kuti unoti but sure. Ukuya kwati kwatate guru kuya zopedzisa kuzopurunjira chete kuti aiwa Sekuru. Inokundapedza kuona ndega. So ndadangogadzirira chete. Nai. Ndoti pamwe mune manena navo kufamba maraini. Ndizvo nai. So ndingawanze time kana tunguwa. Mune shoko. Mungu Sekuru. Pamusoro wazukuru waSekuru nemana Sekuru. Isusu tisu wazukuru waSekuru Tasvu wacho anoshanda nevazukuru vanenge vauya panapa. Saka shoko rangu guru nderekuti Simba uyu ndini mumwe wacho aitomuperekedza kuchimbuzi paakatanga kugona kuzvifambira nchimuna idzi. Ndongopa kutenda nemashoko yayo. Vakomana, pano ndine vakomana vanochengeta vanhu ndizvo nai. Aidha kuno vanhu vachipenga vachiita sei. Ndose ndikati yacho inokubatai. Iyo inokubatai kuti mugare zvakanaka. Iri kudzoredzai panzvimbo nai. Handizvo nai. Ndatenda vazukuru vangu Ameno Robert kana kuti ndivanga mashoko. Handina sei. Hauna anokwana. Inini rangu basa vanongoona vega. Vanongoona vega. Nditauri. Kuti aiwa zvadai. Handidika. So pana mwana shoko. Ndiripo vakati kana baba wako vakasike vauya ukasike wataura.
Wabva upi? All right. Mashoko amutanga ari different. Parikudwane mashoko ekuti mabasa akaitwa pana Simba. Saka tiri vana kuchikoro. Mota zviri different. Apo. Haase kuda kutenda pana Simba. Because ndaifollowa Simba uya achita zvaaita. Ndikufunda kusvika papati 18 pa YouTube achibatsirwa nevamwe vanhu. Then pandakazoona kunzi Simba auya kwasekuru Tasvu. Ndikati hoyo uko zvinoenda. Mashoko anokuda kuti dai wanda zviyani ndurwara atigona kuenda kwauri zvinoti zvikubatsira nyima. Inini ndakaona video pa YouTube South Africa. Aingotedza ndichiona mukomana uyu. Sisi vamwe vakanudza kuti mukomana uyu akapona last time sisi vamwe vakauya. Asi ndamuona zveshuwa. Watsomona direct. Tenda nebasa rechisekuru. Alright, thank you. Mumwe. Tasvu. One. Tasvu. Haindoda kutenda teteguru Tasvu. Pana Simba ndaichema ndichifollowa. Kubva pa 1 kusvika pa 5 ndingochema. Pachakazondinesa pakazonzi auya kuno kwasekuru. Ndakazwa mwoyo wangu ufara ndakati akunopona. Because nesu kuti kurapwa pano tikutoona kuti zvedu zvatoita. Sikasekuru Tasvu musavadhereta. Kuti kuponesa nekubatsira vanhu. Tatisina vanhu vanobvisa zvikwambo tave nevanopa chete. Aiti ndaona mabhidhi ana Simba ndoti hazi pamudhara kutsvaga mari aka. Cheche yaise mabhidhi aite chii. Kamudhara akakakawa for 19 scam. Mumwe aitsoropodza zvakanyanyisa ndinobera asi nhasi ndichisvika musi wandakatanga kusvika ndakasvika nevhumbo rangu. Nofunga zvakabva zvanzi iwo unotsoropodza maningi. Ndakubata mei apo. Ndakasvikawo ndichiona Simba, ndiye Simba wangu abe yangu apo. Ndokubvunza amai vaSimba. Simba akadai ndichiona kuenderera mberi nemavhidhiyo ndichiona zveshuwa Simba uye chokwadadi apora. Simba anga asina kusimba zvangakaita anga akaona pandakamuona ini. Ndakauyawo negumbo rangu pano asi nhasi ndinopa kutenda. Wafamba here. Rakapora here gumbo. Gumbo rapora. Ine ndinoda kutenda nebasa ramakaita Sekuru Tasvu kuna Simba. Neniwo ndaifollowa Simba program yake pa YouTube South Africa. Pandasvika nhasi ndati ndinoda kuona Simba. Ndikati kuna sisi wangu achibika uko ndikachiti ndokumbira kuona Simba. Chibva ndamubata ruoko kuti Simba ndiwe here wairwara iwo. Uchiri kurangarira here uchibvunzwa napo wako kuti chinzi achitaura nenzwi pasi ari kumusha. But ndakasingabhelieve kuti ndiye Simba. Ndikachiti Simba ndiwe here. Ndikataura naye ndikamuona kuti hazvochwa kuti Simba watosimba. Ndikatomona ari kumhanya. Wamutengera chikoko here. Ndamubata chishoni. Right up there. Kujiva upi? O Canada. Okay, Wakadaiwa, ana mudambudziko rikaendene naro kanka dambudziko, iri ranga riri dambudziko. Wozwa kune kadambudziko nedambudziko rozo. Zvakafanana kana nzara umba. Kune nzara nekanzara. Wezona daiwa kanzara. Kekona chikafu chiripo. Kune nzara yazona para kutangira. Mumwe, pana mumwe. Ngenipedza kutaura inini mbotaurawo. Kufunga ini ndini mumwe anoshanda naSekuru Tasvu tiri kumagonyambira uko. Ndisi kunenge chirwawo mhanzi yamunenge muchinzwa iyai. Inini zvandinotaura pana Sekuru Tasvu havana chido, vane chipo. Kufunga pane zvinhu zviviri. Pane chido, vamwe vane zvido zvokubatsira asi zvinokundika. Asi Sekuru Tasvu vane chipo chokubatsira mhuri yeZimbabwe. Vane chido, vane chipo. Ndizvo chino vane chakatari. Chitu. Umwe munhu anogona kuda chido chokubatsira. Asi asina chido. Right. Pane umwe rokupesera, kupesera jana na vanhu mokupesera wani. Taura marasta.
Unobva upi? Botswana kusei Botswana. Unogona ndevere? Ndati pamataura ndevere ndada kuchiputisa zvozvo. Unataura Tswana yacho? Udati wanzoka kutswana kwenyu. Asi uri kudai kupa paTV ndotaura ikoko. Video tsarewo. Nakwena Samba alwala. Taulisa Yanokonana. Yamona ki. Ufodile. Usiyamiana. Aisatyaza wachitala shu. Ora turikira. Uya boturikira. Turikira Sekuru. Mira boturikira. Ataura ra uyata. Tatu wamwachinzochi. Tswana. Yareneki kifollow video tsarewo. Ati anga achiteera mavidhiyo emukomana uya Simba. Nakwena Samba alwala. Nguva yakauya achirwara. Asakonile kutsamana. Asikakwanise kana kufamba. Yanokona anakiyokia mmona. Ezvezvi ndiyo ndiri kumuona akamira apa. Usiyamiano kilebo kaSekuru Tasvu. Apora akasimba ndiri kutenda Sekuru Tasvu. Ayo asina da favor. Oyu Mutswana kani. Kom ndevele. Uri mndevele. Usida paduza. Ayo asina favor. Ngafana unzo. Makule. Makule. Nyara mungu. Ezi. Nyara mungu. Aromba uchina wewe. Hanzi ini ndinotenda Sekuru. Angilandela amavidiyo ndaiteera mavidhios emukomana uya rapa uyu. ngabona ekuqaliseni ebuya lapha ndakaona pekutanga achiuya panapa. wayengakwanisi kuyenza lutho anga asikakwanise kana kuita chinhu. but namuhla ngithe ngingene egedini lapha Ati nhasi ndati ndichipinda pagedhi apo. bengambonanga nge-real life but namuhla ngimbonile ngathi umuntu bengiyamazi ndanga ndisina kumuona but pandazomuona ndati munhu uyu ndinomuziva uyu. ngase ngivula ifoni yami ngase ngibonga ngathi uyu muntu esenje so ndobva ndavhura foni yangu ndobva ndatarisa ndikati ndiye munhu handii ndina kutenda Sekuru kuti aiwa ndinotenda usebenzi omenza uwo nebasa ramuri kubata humbe muZimbabwe muno. Iwe ngamba yako uyayipenga ngamba. Akoni shokara. Ayi